He's now a prophet there, but he knows the Bible. But book anoriziva chaizvo. Zvotaka tikasangana pasiri pakamera anenge achiti ukaverenga Jeremiah ukaverenga Isaiah. He knows. He was confirmed also kusava naBhayibheri rinodese. That's why vakachangamuka ka. That's why ndimi dzavanorova ndedzechirungu. He was still young because vanhu vakudhara vanga asina kudzidza because baba John havana kudzidza. Don't forget nosaka muchiona muchinetsana nevara rinongonzi sapatina rere. Inyaya yekuti munhu aitora chirungu ochitaura nechikaranga anga asina kudzidza. That is very clear point yekuti sapatina zvinorevei? Sapadina. Sapanedina. Kwete sapatitina ayo sapadina. So mubvunzo watana ndekuti Johani zvaauya. Boza vakomana vari kuhakira nyaya yaJohani. Boza vari kutera Johani. Kuhakira is a big word. Kati zvari kuhakira ka boza vari kuti mweya ndizvo vari kuti. Boza even zvelanguage kuti kutaura language inogona munhu wese. Baba Johani chacha vakaenda muEthiopia vakataura nerungu cheEthiopia vasingaguziye. Ethiopia. Baba Johani wakaimba Shalom Yeshua Shalom yeye. Atoti waure. Atoti muti nyunye. Atoti muti nyunye toti munatsofamba nesinzi. Ndopandiri pandimi. Alright, and ndoti tinazota tanzwa here. Da kubvunza munazoti tanzwa here. Atoti muzoti nyunya ba. Kuti waura kuti tosara tonzi wawana kuti angamboti wane murume akazoda kuenda kadai. No, akauya achinyu atina chatinoudzwa. Chatinoudzwa ndechekuti vakanga vachiverenga. Ayo kama musikazivi muti handisi. Handizivi kuti ndizvo ndataura. Right. Ndasingazoti chiro chakaita sei. Amira enda kuti munazopindura madzibaba. Yes. Tiri pa TV. Madzibaba pindurai. Ndinotenda mbiri yekudenga. Creations in summon power arrangement to glory. Spidon feather lighting judgment yeso. Abrogations into sender ragon to sender abrogated into fair ramon to judgment. Zvakanaka mambo yeso. Abrogations into power disoge. Yeso in abrogations in feather. Judgment power to yeso in abrogated into Hosanna. Zvakanaka mambo yeso. Cambridges into rocket in Spidon. Yebon aragai fair Jesus into Cambridges in power. Jehovah aragai sender to disoge in arabokini fair. Zvakanaka mambo in abrogated in sender. Rebon to fair abugan, sender range into judgment. What yeso to majita in abrogations into power. Nado, spiroge, rominage yeso. Creations into nectar. Grabon to fair the rominage yeso. Jerusalem. Chikina kokona moka ikoroto sobian. Rahira kuna makuru jama vendrone kuru jama itini Friday o. Hai batana bibidi norotami kramata bibini vovasa ususumandu wasasabian. Rahira endo zamari jenda kuri mindiana zondra makuridian. Jura mauntebian sokokona maujana papita. Ding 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 Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. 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 Ladies and gentlemen, we are back on a very special segment here, this Tongues edition that we are having. Remember, we met with Prophet Passion Java in the video that you have watched or you are going to watch in full. So Prophet Passion mirror the prophetic and also ma Pentecostal. Muvhangeri marufu vari kuzvimiririra nevamwe vese vasingabhelieve in ma tongues. Hapana denomination iri specific zvayo, but tiri kuti vanoita zvendimi vakapfeka masutu ndo vakamirwa na Prophet Passion. Then vasingaite zvendimi vakapfeka masutu ndo vakamirwa na muvhangeri marufu. And badati toda kuinvita madzibaba oro vane chekuita nekumapostori nguo chena masowe vanogona vasina kumirira zvavo masowe exactly, but vazhinji vane chekuita nenguo chena. And nhasi tina madzibaba Emmanuel, but pana batora vati Manuere. Muvhangeri, welcome. Zico, once again
It's a joy my brother. Yes. Tasangana zvakare tinotenda Mwari. Yes. Ende nhasi takusanganisa nemavanga enyu ekumashure tiri kuona makarova mazuda mese kuti dai nendebvu dzenyu but dzenyu dzinenge dzakati wandei kudarika dzamadzibaba Manuero. Madzibaba togamuchirai. Mufaro wenyu wakanyanya here kana kuti mushoma? Zvisingaiti ndikunzwa amene kuda kubhururuka. Yes. Wozi shungu nenguva dzekuti tisangane namuvhangeri ndave ndinadzo. Mange minadzo. Ndanzwa kufara kuti nhasi tasangana. Saka totenda Mwari kuti Mwari masanganisa. watisanganisa murudo. Munoona watanga nekuzviintroduce. Ndinonzi madzibaba Emanuero. Saka tongoti Manuero. Yes. Kuti zvinyatsojeka muchishona. Tichinamata Johani Masowe chishanu. Alright. Sepamukoba 19. Yepamukoba 19. Yeah, mugwero umo. Ndio sitari kuberekwa naro re madzibaba Emmanuel ndio sitari ndakaberekwa naro. Alright. Yeah, arinaochinjwa. Arinaochinjwa. Makaposwa mumomuneji. Vaihondo. Alright. Chipostori chakatanga muchiberekwa here kana kuti makazochibatira pamberi apo? Inini handina kuberekwa muchipostori. Ndikakuti mai vangu especially. Baba vangu ndakabarwa vatobuda kwaMarange. Alright. Handiti. Asi amai vangu kuzvarwa kwavo vanga vari mu Seventh Day Adventist Church member. Saka mai vangu vakanizvarira musabata iyoyo. Okay. Alright. Mazvarurwa musabata tikanamata musabata. Makamborichengeta musabata? Chaizvo. Taitoti zuva kana riri zuva reFriday. Zuva risati ravira ka. Hatichatobiki. Pathfinder. Taito wako. Foundation school. Ndakatodzidza paDosset Primary School. That is a Seventh Day Adventist school. Alright. Ndisaka wachitaura chirungu. Yes. So this is a plot twist, ladies and gentlemen, in the sense that Evangelist Marufu vakaberekwa vari mupostori. Mupostori chaiye vakazojoina sabata. And then now tina madzibaba Emmanuel vakaberekwa vari musabata. Vari kusabata. Namai musabata vakazojoina mapostori. Saka hanzi kuchinjana taya kunawo. Walotoimba ruyoga. Musabata, vai musabata. Autogadzira malyrics. Ndinenge ndakutori haimaka. Musabata. But that's not the issue for the day. The issue inawo yendimi. Muvhangeri, palast ninge takaita na Prophet Passion takataura zvakawanda about ndimi. Tikadzidza zvakawanda from muvhangeri zvavakamborarama vachitaura nendimi. Ndoenda pana madzibaba. Madzibaba munotaurira nendimi? Zvakanyanyisa. Munoona mbodzitaura dzishoma? Ndikadzitaura dzishoma izvezvo handiti. Ndedzekuti ndenda kutaura dzandakanzwa dzichitaurwa kana nedzinongotaurwa nevamwe. Because there's a difference yakakura pakutaura ndimi. Mamwe machurches zvandakaona ndezvekuti vanodzidzisana ndimi. Alright. Then when it comes to our church hatidzidzisani ndimi. Saka handina ndimi andoti iyi ndio andagara ndinani? Ndinayo. Ina handina ndimi yangu iri specific for me. Saka pese pamunotora ndimi dzinoyanyowani dzinogona kudzoka idzo dziya but handiende kunonamata Mwari ndichinhasi ndoda kutaura nendimi uye handiende kunamata ndichiti ndichataura ndimi dzakati. Ndinogona kutosvika kunonamata ndigopedza kunamata ndisina kutaura nadzo. Ko vanhu vanokwanisa ngo pane vanhu vekuti vanotongotanga ngoti Ria Shabala Mosondo otanga kutangotaura nendimi from nowhere. Hamuzvikonewo izvozvo? From nowhere? Kuti munhu ataura nendimi from nowhere chikutanga ndochekuti why munhu achitaura nendimi. Ndokuti tinyatsonzwisisa kuti munhu ataura nendimi chirudzii ataura from nowhere here kana kuti pane zvaitika paari. Hatichasvika ikoko munozvikwanisa kuti mangonzi taura nendimi motanga kutaura. Izvozvo zvezvangofanana nemunhu wekuti akutora basa kuriisa pasiripo. Because ina handikwanisi kutaura nendimi nokuti ndimi dzobva kuna Mwari. Ndimi dzobva kudenga. Saka mukana ndichitaura nendimi from nowhere seizvo zvimotaura nendimi which means ndikutaura zvandakanzwa vachitaura kana zvandakanzwa imi muchita sei muchitaura nendimi and idzodzo ndimi idzodzo hadzisi kureva kuti dzadzika panguva ipi iyoyo. So point yangu ndikuzama kuti ndimi munhu anotaura nendimi dzinobva kuna Mwari dzichiuya pamunhu nenguva yani yaMwari kwete kuti pandada inini ndakutongotaura nendimi pandafunga ndakutaura nendimi. Muri kupanzwa handingotange kungoti zvinoita naziko ngoti Shiandala Masondo Koriandelere tobatanga kutaura nendimi. So hatichanyasopinda mumadetails ekuti ndimi munozinzwisisa sei as a subject but tombotangira apa kuti munzi matanga kutaura nendimi chii chakaitika. Right. As for inini
zvandambotaura zviya zvandakaberekwa namai Musabata ndaitoenda kucheche ndaiparidza zvakasimba zvokuti taifamba tichiparidza padzimba nepadzimba saka ndasingatoziviwo kuti kune chinonzi ndimi then it comes one day ndikutozvifambirawo first day ndakatongonzwa vanhu vachiti wanga uchitaura nendimi first day handina chandakaziva kuti chichadi chaitika tiri panzvira munopanzvisa mukuzvifambira ndobva ndatongotaura nendimi urati ndo musi wandoti ndakabatwa nemweya mutsvene munopanzvisa and then zvadaro mukugara ndofunga zvaitika that day zvakatombogara zvisipo about nearly 1 year ndisingazvizivi ndichikondichaenda kupi kuSabata tichitonamata makatanga kutoita nendimi muri kuSabata ndikatoramba ndichitodzokereko zvototi by that time I was very young muvhangeri vanhu ndo vanhu vandodzingwa chechi kavo vanotaura nendimi from Norway. Handizoti indimi dzakaita sedza vakataura nadzo maybe dai vaitimbotinyaretera kuti indimi dzakaita sedza makataura vakazodziziya here and vanokwanisa here kumbotipawo kasempo kasina mweya kacho kasina mweya tingonzwa tadzoka pamubvunzo mambobvunza uya wandataura ndichiti handitauri nendimi from Norway. Alright. Muripanzwisisa asi kana ndida kuti mujekese mujekeso ndataura nendimi muripanzwisisa ndati zvakamboita gore ndichingora machina kunodi kunonamata muripanzwisisa zvototi paitonzi pakanzi pane rufu pane ndiri mudiki ndaitoparidza because magwaro aya eku7th day aya tatakamafunda because ukodzidziswa bhaibheri zvakanyanya zvokuti munhu anodzidziswa kuverenga nekuunderstanda Bible zvakanyanya muripanzwisisa saka ndandiri mumwe wevanhu vakadaro saka ndabatwa nendimi there is a day rekuti rakadzoka repiri rekuti ndakanzwa izwi richitaura pandiri that is kuti ndizoziva kuti ndimi idzi dzinofamba sei muripanzwisisa izwi richitaura panani pandiri takuti izwi remweya mutsvene mamuchiri kuSabata ndokubva kwangu kuSabata iko manzwa izwi rakati chizwi inini izwi kwandiri rakataura richiti ndakadamwa nezita rangu kana kwana katatu muripanzwisisa Emmanuel baba vangu inini vakashayika vainzi Simon Emmanuel mwana waSimon ndini mwari wako ndini ndakambouya pauri because pandakataura nendimi pazuva rekutanga pane masainzi 3 akaitika handina kuziva nekuda kweudiki uchiona chakaitika chiya ndini toda kutaura panani pauri ndine nyaya yekuti ndinoda kuti ubve ufambe munyika undosunungura vanhu nokuvadzidzisa nyaya yekuenda kudenga muripanzwisisa uchivaparidzira nyaya yekuenda kupi kudenga saka ndimi dzandinotaura inini ava dzikavabata ava kana kuti tabatwa nemweya mutsvene tese vakataura ini ndovanzwa ivo vanondinzwa zvamuri kutaura zviri clear kwete kungoita sekuti tiri kungoita nyaya yes vamwe ndoziva kuti havazivi zvanotaura but dzandotaura inini pakasvika mumwe muprofita anenge inini ndinotova munzwa iye achita se achitondinzwawo ende chandofarira manje kundimi dzedu dzekuchishanu manje handisi kuti dzimwe dzadzisi because ndimi handiti vamwe vanotaura mashaka handiti isu dzedu dzekuchishanu mukadzitarisa mukada kudzitevera mavara mazhinji chirungu tinoda kusvika ipapa futi handiti but tati mamanzwa izwi ndo pamakatanga kutaura nendimi tichazotaura mumwe musi kuti makazobva kuSDA pamapinda kuchipostori uye zvakafamba sei ipapani but izvezvi tiri kuti mabva izwi rataura nemi mukanzi mufanange muchiparidza chi makamaenda kuchipostori ipapa chii chakaitika kuti muzoenda kuchipostori makanogamuchirwa nendimi dzenyu ikoko here ndaenda kuchipostori handiti ndakati ndichisvika first day pane rimwe sangano remasowe ndiri munhu aituka masowe zvisingaiti because ndakamboseka mumwe munhu achinda kumasowe nemusi wechina ndichimuti wakapfeka dhirezi ndichitaura iri andakapfeka nasiri ndichimuti wakapfeka zikadubura saka pandakazosvika ikoko ndichisvika ndakasangana nemuprofita ndichiri kufamba uko akati mukomana ndaireva uya uyu ari kuuya ndasvika paari muripanzwisisa
takasvika tikagara tikanamata tikagara pasi tichiparidzigwa ndisingatozvinzwisise asi ndakaona chikamu chachadi chadzoka pandiri ndakutanga kutaura nendimi dzipi dziya ndakutaura nemurume upi uyo andasangana naye takutotaura chimiro chepasangano paadi pachechi pavo iye ari kuparidza imimi muri muprofita ari kuprofita nendimi imimi muri kudayirawo nendimi takutotaura zvepapi zvepachechi zvechimiro chiripo muri kunzwisisa tataura zvechimiro chiripo ipapo tapedza akanditi madzibaba ndikati haina handisi madzibaba ino zvikanzi kumadi kunamata mupfeke nguo idzi ndakati inini zvangu ndoda kuita pastor ndo zvandaidawo muupenyu ndoda kuita pastor saka ndasingadi kuva muprofita ndasingazvitarisiri then ndakabva ndasiyana nazvo unoziva the third time manje ndakazopinda finally ndeyekuti apa pandandakubva kune rimwe guta tichifamba hedu netsoka tasangana nemunhu ane motikari yake atibatsirawo tachifamba netsoka akati azokutotipfuura ndobva adzoka akati ndega ndikubatsirei tagara motikari yake munhu yakati munomboziva tisenda kubatsirai tikati hatizivi zvikanzi on this same spot last year ndakasangana nevamwe vanhu vanga vane nhamba yamunayo iyoyo ndikavapfuura asi ndadzoka vanhu ivava ndandine problem yandandinayo vakandinamatira ikapera by that time handauziva kuti ndandiri muprofiti sekuru wangu ndichavataura nezita because is my uncle tumisani malamba angari musavadha futi the rest wana sekuru wangu vachiriko vamwe vana sekuru vangu vachiriko izvezvi vana mai vangu vachidi but iyeye anga aripo ndandinaye ndobva sekuru vangu vakanditi no kana akakunamatira zvinhu zvako zvikafamba zvakanaka even nesuwo togona kunamata because murume ainamata murume aitakataka kunamata achinamatira dambudziko rinopera nekunamata chete saka akabva ati ndichaimba handiti ndaimba ndoda kuti manhu ugoita sei ugonamata murikunzwisisa saka vakaimba kuimba kumwe kwekusavadha kunoti ndinoda rimire moto munokuziva muvhangeri ndinoda rimire moto should be 195 right vaimba kuimba kuya vari pakati pokuimba ndakabva ndabatwa nemweya ndichibatwa nemweya ndakataura ndimi shoma dzinokwana kuita shoma ndichipedza kutaura ndimi shoma izwi rikauya rikataura rikati munhu uyu muudze kuti paari apa dambudziko rake rakabatsigwa nderekuti akambobigwa mubengi anoshanda mubengi saka akambopiwa mhosva yekunzi aita se aba ndiyo mhosva yaari kupomegwa nanhasi ndobva munhu yandamutaurira shoko ripi riyo zvikanzi kuti uzive kuti ndiri mweya mutsvene saka inini zvandanda kuita manje ndanda kuturikira mashoko andiri kuudzwa nezwi ndichiudza vandinani vandinawo kuti uzive kuti ndini mweya mutsvene ari kutaura motikari yamuri iyi pamuchasvika panzvimbo yakati muchawana pane motikari inenge iripo yakafa imi hamusi kuzopfuura pakakura ipapo motikari ichafira pamberi ndo pamofa kuburukira pane pantoda kuti muende kunotaura shoko ramwari enditi apenzezi tise sekuru wangu vakati uyu ndi mwari uyu zvishamise savadha ndizvo handituke ndozvaitaura sekuru akati asi uyu ndi mwari uyu alright ko imimi munodaro here inini 100% hamiituke savadha handituke savadha ndogona taura ndichiti injanji handiti iri kufamba ichida kwari kuenda asi panjanjika mukatosvika pamain station pechitima panobuda mabranches imwe njanji ndayakadai sa chitima chogona kubva chichinda kuhanga nochikondro lakakonewa chinogona kubuda chikaereva pasi nekusiriko imi mukasvikawo pabranch yenyu muchiburuka vamwewo vachikwira apane muvhangeri munoona senyaya yekutaurwa namadzibaba manuel no we respect that because testimony yamadzibaba we can't probably I don't know are we in a position because once he says kuti is a prophet then the mandate is given to us to test him because Bible do not believe every spirit but test the spirit saka zvatengodza even passion vakati muprofita tafana kuvatesta so that we see if he can qualify to be a prophet because ndozvitoona neBhayibheri I think vakasakana mavhesi avo vachiri kusavadha
anoti wadikanwa 1 John 4 verse 1 musaedza mweya musaedza musatenda mweya yose asi edzai mweya muone kana yakabva kunani kuna Mwari because vaprofita vazhinji vene mawaburukira munyika so because vari kuti vade mweya unoda kuedzwa ndo nyaya yatingori nayo nevanhu vanoprofita we need to test the spirit but I think from the testimony from what he's saying yes we hear until mati imboedza makatsimboedza mazibaba tichakupa mukana wekuyedzwa not pa video rinoyi asi mungave muri munhu akasvika muchirere kuti munoti ndikuda kumboyedzwa chekutanga ndechekuti ukanzi toda kukuedza unenge uchiedzwa nenzira dzipi unopanzira ndo first point second point panorasika vaprofita vazhinji pakuda kuti vafambe vachiprova kuvanhu kuti vaprofiti ini ndiri muprofiti unopanzira and then yet panyaya yekuedzwa Mwari handiudze zvandoda kuziva teresai shoko iri Mwari handiudze zvandoda kuziva Mwari anondiudza zvaanoda iye kuti ini ndizive amene point munyatsebata ndikubabata Mwari anondiudza zvaanoda iye kuti ndasaka kuchona vanhu vakaenda kwamakandiwa vaya vakadyiwa ndevapa vairedzwa kuprofita vakadyiwa because vaida kuti Mwari avaudze zvavanoda ivo pachani pachavo havana kupa mukana Mwari wokuti avaudze zvaanoda iye imini musina kuenda paya ndisina kuenda paya just because Mwari handiudze zvandoda kuziva inini Mwari anondiudza zvaanoda iye kuti ndizive even nje ukadzika vaprofita kumashure mambo kubhaibheri kwachiko zvakatodi zvakatonyorwa vaiprofita kumashure ka zvakavanzika ndezvani ndakashokero handiride zvekuti zvakavanzika ndezvaMwari vaparidzi vanenge vagumigwa ipapo vakabvunza mubvunzo wotiza kuti zvakavanzika ndezvaMwari apa ndizvinoziva bhaibheri handizvere zvakavanzika that's why Deuteronomy 29 verse 29 topic yeBhayibheri handiti tichidai manje tisati tadzoka pamatanga imimi makaita nguva muchiverenga bhaibheri mukawana uchenjeri hwamakawana nebhaibheri izvezvi muri muprofita which means chances are high kuti munotungamira sangano munotungamira here sangano ndine masangano vamwe vari muchechi mavaverenge bhaibheri hatitoverengi asi imi makariverenga kare ndakariverenga before hamuoni here kuti mimi muri kuisa munhu padisadvantage right ndakuda kuti handizvo here muvhangeri iwo regaiwa takavapindura tinzwi kuti wari kupafambisa sei toda kuvapindura zvakakufanira kuti vabvunza kuti vamwe vari muchechi havamwi doro asi imi makambomwa doro that is a straight question yamabvunza kuti hamusi kuona kuti maisa vamwe padisadvantage kuti vakutonamatikupa example yechinhu chakasviba doro rakasviba nyange musikagamuchire new bhaibheri kuchechi kwenyandete but harisi chinhu chekuti mukabva matoti mukatozona rakabatwa kana nemwana mubva mati zvakangofanana nevanhu vakabata doro right example yandandaisaka ndaida kuti muiunderstand maybe saka kana yaita twist kwamuri yandicheke chinhu chekutanga hazviri kuti kuchechi kuda kugamuchirwe bhaibheri kusariverenga zviri kuti tinoti rakashata ipo pai ndo panoda kuti paunderstanding ndakambo chaita kuti nenotiite shungu dzekuti mutungamiri wangu evangelist ndivhure maziso ndakavatarisa nsangane nawo ndechekuti vakamboisa imwe nyaya vachiti pana akambondiudza kuti bhaibheri munya handiti yes ndo mashoko makataura here muvhangeri no makati chii ozi mukati mwari akambokuudza here bhaibheri kuti Mwari pana akambondiparidzira pana akambondiudza achiti bhaibheri chi munya handina maridzo yakadaro but I think I don't know if he's coming from Joan Masoichan and also I don't know if he believes in the history of Joan of Shoniwa and the spirit yaipana Shoniwa ngari Joan ndo yaimushandisa the spirit completely denies the word mweya unoti hatichafa hatifambe nebhuku nebhaibheri haritodi haugoni kusvika naro pasowe hazviite nyangwe vachiti shoko raMwari kuti ungotaura zvariri shoko raMwari hatitoda kuriverenga kungoribatira pasowe it's not allowed kana tiri pasowe kana mumba mako bhuku iri harifanira kunge riripo because mweya uripo kukudirecta that is the teaching of but because wakamboverenga so wanogona kuwachira because nazo vachitanzi shoko raMwari avakavabvunza harinamboipa enzwa ndida kuti ndipindure muvhangeri zvakajeka pandanchida kuzamajikisa muvhangeri ndezvokuti baba Johana havana kuuya vachituka
bhaibheri vachiti rakashata. Haana kutuka Yesu. Ndo zvandikuzama kuti No, haana kutuka. Kuti- Bhaibheri haana kutuka, but Johana akati Vakaramba. yes, akati bhuku hatisha for the reason why ndaida kuti ipapa is just 5 seconds sei akati ngarisaverengwa. No, there were 2 reasons. Number 1, Johana anga ine claim yekuti iye nekuti ndiye direction. Ndiye atumwa kuvanhu vatema. There's no need yekuti bhuku irishandiswe nekuti bhuku ranga rauya richibva kuvachena. So there's no need. Because mweya wauya kuvatema wasvika. Ndiwo wakuvapa direction. Vanhu vatema vari kunzi vanga kune dare ranga ragarwa kudenga. Ranga ridare vanhu vachiti nechine panhoroondo iyi. Ndo zvakataura Johana. Dare rakanga rina baba Abrahamu. Nhaka dzakanga dzakugoyiwa. But baba vanhu vatema vakanga vachinzi hawana nhaka. So Johana akatumwa akati akuya kuzotitungamirira kuti atiendese kwakuenda mweya yedu. So bhaibheri ranga risina need because ranga rava wachena. And bhaibheri ranga riri kutaura Jesu angaurayiwa mhiri kwegungwa. Saka nyaya iyi yakanga isina ine watema. Number 2, imwe claim yanga iripo ndeyekuti mubhaibheri mune zvawedzerwa. Paraya kuno wachena wane zvawadi, wane zvimwe zvawaisa. Zvinochibvisa vanhu vatema panzira chaiyo kufamba. So these were most critical 2 reasons. Number 1, there's no need to read the Bible because mweya unotungamira vanhu vatema wauya. That's why usingafaniri kungoenda romba because mweya uripo kukutungamira. Kana zvauri kuenda unobvunza vakomana varipo vane mweya ndo akukuratidza kuenda nzira. Saka there's no need kuti uverenge. Number 2, mubhaibheri mune zvimwe zvirimo zvakawedzerwa nezvimwe zvakabviswa. Saka asiri shoko ratingavimba naro. So these were 2 important claims that were done by John. Mazigo ndofunga bhiza riripo. Yes. Gawajekese kana zvibude mumuromo wati mwemombe bhiza riripo. Yes, gawati regai zvibude muromo webhiza. Right. Nyaya yekutanga mukuru wangu panhau yebhaibheri ndeyekuti izwi redu rakataura sinoti izwi redu mweya mutsvene wedu uyu watiri kuvimba mauri wandiri kutevera inini wakataura uchiti bhaibheri iri rakanyogwa mavara Esaya ramuri kuti shoko raMwari muri kubvuma here kuti muri kuti imi rakanyogwa nemweya mutsvene? Ndizvoka vanhu vakati hongu rakanyogwa nechi nemweya mutsvene. Saka izvezvi ari kutaura pari zvino ndini mweya chi mweya mutsvene umwe chete uyo wamuri kuti ndokanyora chi bhaibheri. And kana muchiramba Johana aiti batai bhuku renyu, vanhu vobata bhuku oti vhurai, vanhu vovhura kunzi mavhura pavhesi yakati iri kuti zvakati nezvakati. That is proof yaaisa yekuti ndinoziva zviri pai zviri mubhaibheri. Saka aiti iye kana mambo akakutuma imimi netsamba, mambo Zigo matungwa namuvhangeri kwandiri netsamba, endai muudza baba Amanueri kuti ndiri kuda mari yangu. Anditi then muri pakati pokuya nechi netsamba muchisvika munetsamba ipi iyo muvhangeri vobva vasvika. Muripanzisa ndichatirira tsamba rekana kutira muvhangeri adautera zvatora nemuvhangeri notatovapo kamuvhangeri wacho. Ndo zvazvakaitika pabhaibheri. Asi manje kana tichida kuziva kuti zviri mutsamba ndo zvatumwirwa nanji namambo, handiti kuti mambo wanyora zviri mutsamba zvauri kutaura iwewe kuti tizive kuti ndo zvataurwa nani zvinochivhura tsamba iripo. So zvanga zvakaipei kuti muprofita ataure zvine mweya mutsvene then vanhu vakangoita wakapfungwa kekuti ko kana pafambawo satanika rega ndingonotarisa mubhaibheri kuti ndizvo here zvimwe chete why pasiri kudiwa tinotarisa. Vakaona Johani mbune handiti ndofunga mukuru wajekesi vakati Johani mweya mutsvene wakasvika pamunhu. Saka ndikati kuti claim ndivo vadaro. Vakaona Johani handiti vakatouya nemabhaibheri muripanzisa vachida kuti vamudzidzisewo nyaya yaMwari. Asi tiri kutaura tichiti vakatomabata mabhaibheri apa akatovapa proof yezvavaivhura zvani zvacho. Andivo vabvuma kuti zvechokwadi munhu zvaari kutaura zvese zvirimo pamubhaibheri atiri kuvhura ari kuzvitaura. Bhozi nyaya yakawira baba Johani yekutanga kuti mungoona kuti ndiye kubhaibheri handiti ndeyekuti munhu avanoti munhu ngaafe mukutadza handizvo handiti toti munhu ngaasiye zvitadzo handiti kuti akwanisa kufa achinda kupi kudenga. Mutonziva tonyaya yakaringa baba Johani. Bhozi mukazvitarisa kuti pakauya baba Johani if tikadaudzuka kumakore achona zvechokwadi akomana da asiri masowo akomana ka Zigo wakangokura kuti kune zvipoko iwe nemagore toto but nemasowo uchazvioni kozvino.
maso wako manaka hawaifamba usiku hapo. Alright, saka tinyanyatsopagara pasi tichonyatsotaura about masowe nechipostori. Tinoda kuenda padzidziso yendimi. Dzidziso yendimi ina muvhangeri Marufu inenge ichibva mune zvavanofunda from Bible, shoko raMwari. Ina Passion, Prophet Passion Java, ine mune zvavanofunda futi kubva mushoko raMwari. Interpretation inogona kusiyana. Mumwe woenda achiti isusu hatitaure nendimi idzi, mumwe woenda achiti isusu toenda nechi nendimi idzi. Imimi dzidziso yenyu yendimi inobva kupi? Right, yedu isinobva kumweya mutsvene. Rega ndijeke. Ani matotaura muchiti passion. Rega nditi ndikati passion ndinge ndarerutsa. Prophet Passion Java na evangelist wangu waMarufu. Vari kuverenga chinhu chimwe chete. Muri kuona? Asi vachichiverenga chinhu chimwe chete ichocho vari kupikisana pachiri. Muri kuonzwisa? Nekuda kwei vachipikisana pachiri. Isu tichiona kuti pendi ndeye white. Umosvika kuti ndeye black. Umoti ndeye white. Zvarevei? Zvarati vanhu ava pane chekushota pavari. Chinofa kujekesa. Zviri kuita kuti vaite sei? Vapikisana. Chinojekesa chii? Mweya mutsvene. So isi kwatiri automatically ndo watinawo ndo notijekesera. But hazvisi zvitsvaka. Kana takatarisa Bible racho isusu ratinoremekedzera ramemboverenga. Unoona kuti Peter, Paulo nemaapostoli vakatomboita kakupesana futi panhau dzekuunzi, kuchecheudzwa, kudzingiswa. Asi mweya mutsvene wanga uripo pavari vaapostoli vaMwari. Pazongoita era ndepekuti pamuri kutaura ka muda kundidzosera futi muBible. Ini musandidzosera muBible. Panandara kuti since ndiri weBible pana. Amino avakamboriverenga. But vakorinde vekutanga pachapter yendimi. Verse 14. Chapter 14 verse 37. Vakuti vanya yendimi. Panonzi panapa kana munhu akati ndiri muprofita kana kuti ndiri womweya, ngaatende kuti zvakanyorwa murayiro washe. Nzopezera kana munhu akati ndiri muprofita kana ndiri womweya, Bible rakanga richinyorwa Johana asati auya. Wari kutaura. Johana ari kutaura nezvake ndi Johana akafamba mberi kwegungwa. Ndio mweya wacho. Wababa John the Baptist, in fact, kuti tise maframes. Alright. Kuno kwakunzi baba John. Pandi John Mbapatidzi. John Mbapatidzi. Iwiyo kuurayiwa naHerod. WeMBible. Unoti kana uchiverenga unonzwa kuti hanzi ari Patmos. Pa River Jordan. Pa River Jordan. Ari izwi raidana murenje. Ndisaka vachienda kuenda kusowe kunonzi kumasowe kurenje ndio rimwe zita. Ora John ari kutaurawa asi John the Revelator. Not the Revelator. John Mbapatidzi. Muvhangeri. Mubapatidzi. Akanga achiita yes forana uya. But ukamuona ari kurenje. Ndisaka kumasowe vanhu vachienda kurenje. Kugwanza. Ndio kwaibva ideology yacho. Because mweya wakaburukira pamurume uya ainzi Shoniwa. Akanga aine nickname yekuti suspense. Paaisona bhutsu paya aichaja chi suspense 6pence. Ndo mari yacho yakanga achichaja. Saka akadzamana peyo nickname yekuti 6pence. Kusvika mweya wamurwa, there is an assumption iri clear yekuti iye Bible akanga achiriziya asati arwa nemweya. Because akanga ato munhu mukuru, anga asiri mwana mudiki. Bible ranga ratouya nema foreigners. By this time mamissionary schools angagara atoko. Saka munhu akanga achibva kwarisabe futu pagandanzara. Mamissionary schools akanga atoko, and you see Ananyazura, they were already there. There are a lot of also missionary schools of Anglican there. So there's an assumption clear that book akanga achiriziya is now a prophet there, but he knows the Bible. But book anoriziva chaizvo. Zvotaka tikasangana pasiri pakamera anenge achiti ukaverenga Jeremiah ukaverenga Isaiah. He knows. He was confirmed also kusavana Bible rinotese. That's why vakachangamuka ka. That's why ndimi dzavanorwa kuti dzechirungu. Because you are coming from that perspective. You see, but kana ukati uri umwe yavhesi iri kuti kana kuti uri muprofita, tienda kuti Bible ishoko raMwari. Now, if you want to deal with ndimi dzavari kutaura dzavanoshandisa, mubvunzo yedu noti ndiani anokonfirma kwavo kuti ndimi idzi kuti ivo vati tisi tine mweya, but mweya wacho ndiwo umwe chete wakanyora Bible. Saka ndiani anokonfirma kwavo, ndiani anovatarisa kuti zvavataura izvi ndizvo zviri correct, this is the correct, right? Then musiyano uripi ndavatipo mupasano pakati pendimi dzemapentecostals nendimi dzavo.
pavanodziona dzemapendecostals ndidzo here dzavari kutaura ndidzo dziri correct here. Where is the difference here? Mbunzo uri kuya kwamuri. Right, vabvunza mubvunzo ndikuenda pamhenduro yemubvunzo wavo ndichitanga ndati chinhu chekutanga evangelist Marufu, people they don't know because they were not told or else they don't know because they were not taught. Zviri kaviri. Vanhu vanogona mukoma zigo kusaziva nokuti havana kuudzwa kana kusaziva nokuti havana kudzidziswa. Bhosi nyaya yekutanga yandoda kuti ndinyatsojekesa ndeyekuti baba Johani achibatwa nemweya hatingamboti baba Johani vanga vaita Bible zvakanyanya. Bhosi remember vakatsvagwa gore ripi? He was born 1914. Akaita basa pane manje 1931. From 1914 to 1931 he was still young. Bhosi vanhu vakudhara vanga vasina kudzidza. Baba Johani havana kudzidza. Don't forget, nosaka muchiona muchinetsa nevara reno rinongonzi sapatina rere. Inyaya yekuti munhu aitora chirungu ochitaura nechikaranga anga asina kudzidza. That is very clear point yekuti Sapatina zvinorevei? Sapadina. Sapa nedina. Kwete sapatitina aiwa sapadina. Saka toenda pa point number 2 yekuti baba Johani matvaenzani suspense Nani shoniwa handiti munozati nyaya dzese handiti vanhu vazhinji vakadzibatira pamusoro muri kuona munhu akabatira nyaya pamusoro anogona kusainzwisisa ainzi Peter Masedza ndiro zita rake muna iye kunzi kwa aisona shangu ikai ari kuti shoniwa munhu aisona shangu suspense ndisekuru wake iye haana mbosona shangu asi vanhu vazhinji vane information ipi iyo ndosanda they don't know because they were not taught or else they don't know because they were not taught. Mura information nayo aigara kunotoni inzaizvi anga asingagari kunotoni akarwa nemweya ari kupi akabva kumusha kwavo mweya wakamurova ari kupi ari kumba kwavo kunotona akatouya inzaizvi madzibaba kunotona akatouya achienda kuna sekuru vake handiti achiti ndine nzvimbo yandoda kuenda handiti atone mweya ndiri kunzi ndisvika atone mweya imi makabatwa musoro pamanga muri kumasuwe makazvagwa muri muchinamato pavanhu vakanga vachida kupinzwa muchinamato unogona kubhabhatidzwa nemunhu anoda kubhabhatidzwa saka takayeperwa information inotaurwa panamba tinozonyatsoitaura but muvhangeri vakaberekerwa mumasowe avo vakajoina masowe vachiriko kumasowe muvhangeri vakabuda saka wekutrasta wacho vauyi vakauya nezvimwe hazvishamisi izvo zviya unoziva mwana anotichengetwa nababa vasiri vake dzamari tina chimugaba auya zvinoitika izvozvo taenda panyaya yavataura manje yekuti ndiani ari kuisa chidhindo andozva muri kubvunza evangelist ari kuisa chidhindo chekuti ndimi dzamutora ndedzechokwadi handiti chinhu chekutanga ndechekuti basa rakanaka munhu adzvara bagwe rakanaka handiti adzvara bagwe pakanaka rofa kuonekwa nekudi nekumera point number 1. Number 2 chinamato chedu ichi ndosama china chamato chedu chamasowe isusu hatibve kumba takafunga saka hatina munhu atinoda kuti isusu auya achititi aiwa iwewe ndiwe waMwari uri kugona muri kunzwisisa bhozi panyika pana hatisi vatongi saka panhau yendimi chiri kupinda kosti chaichaiwo handiti ansati hangu ndamboindako but I'm not sure andifunge kuti kune munhu anoisa chidhindo chekuti ndimi dzikutaurwa kuti ndiani ndidzo muri kunzwisisa saka ndatotiwo pandimi vaMarofu kune vanhu vari kutotaura ndimi vasingadzizive muri kunzwisisa kune vanhu vari kutotaura ndimi zvekuteedzera zviya zvekuti munhu wese anongoti ndega nditaura nechi nendimi anotaura zvasingazive but isi tiri kuti kubva kare handiti kubva kare izvezvi evangelist vanogona kuti vanzi vave evangelist zviri pamutemo vafange vane bepa ravanani ravanaro ende yeti kudhara vanhu vakanga vachizodzwa naMwari pasina chi mapepa mupanzisa ende vaiti vakati vazodzwa naMwari pasina mapepa aivazodza ndiani by that time but mapepa anga ariko kazvinyorwa ndikuti vanga vasingapiwe tsamba kana kuti ita degree kuti unzi wavachi evangelist kana kuti itsamba ndiyo kuti wava muprofiti kana kuti itsamba ndiyo kuti kutaura nendimi handiti saka pavaimbozviita ipapo pamataura muchiti vamwe vakambo tikadzoka ikoko kwamamishana nditi kune vakambobatwawo vakamborera nendimi iri mubhaibheri kwenyu ikoko vari kwere kuti mubhaibheri pane vakamborera nendimi pane vakambotaura nendimi mubhaibheri
bhaibheri ndimi dzakataurwa nadzo dzataurwa nadzo Eh, akavapa Bible- proof yekuti mataura nendimi ndiani akawapa proof yekuti makataura no dzemubhaibheri now kana takavhura bhaibheri it becomes that's why we have this subject because dzatinoona mubhaibheri dzakataurwa nedzakutaurwa izvozvi ndozvaita kuti subject iuye pane musiyano nawo ndinoda kuti ndiende nemba dzakataurwa kuitira kuti muone why subject iri important tati aya kakatimbodedze wanhu watudze saka iwo vari kuzvana kupi Acts chapter 2 ndopatinoona ndimi dzitanga kutaurwa jesu akanga avimbisa kuti in fact mucontext yendimi payakataurwa najesu pana Mark 16 ukaverenga jesu akati makuenda kunoparidzira vhangeri kumarudzi ose evanhu vhangeri afanira kuenda kwese kunosvika kuvanhu pana mubvunzo wangu achiti saka ndichasvikira sei murudzi rusiri rwangu language yakasiyana jesu anobva ati muchataura nendimi itsva aiwa mucha evangelist muri kuti jesu akatoti vanhu vakatobvunza tichataura sei kana kuti it's your own claim yekuti makunyatsoverenga mobva ngativerenge handi nhasi bhuku riripo apa rega nditeerere bhuku riripo rega ndiende pazviri Mark 16 verse 15 akati kwavari endai munyika yose muparidzirai zvisikwa zvose vhangeri so once vanhu vari kutaurwa nyaya iyi vanhu vari kupalestine majudha mahebrews vanotaura hebrew language ndikava kunzi endai munoparidza zvisikwa zvose vhangeri kureva kuti vhangeri riri kuuya nekuno kumashona riri kuenda kumachina riri kuenda kuzvisikwa zvose but munhu saka titongoripa vanhu zvekuti achasvika sei kunoko ima kushandisa pfungwa but zvakakosha kufunga kuti munhu ari kutumwa kwandiri inini haataure seni saka achakomuniketa sei neni bhozi mubvunzo wakakosha kubvunza iwowo achasvikotaura neni sei nekuti kwacho achasangana neni ndekuti makadii iye haataure kuti makadii ane imwe language anoshandisa saka jesu anotsanga kutsanangura ndoda kuti muzoona panoya pfungwa yacho kuti ndosaka akaisa pfungwa ipazana bvati anotenda vhangeri ramaparidzi akabhabhatidzwa achaponeswa asingatenda achatongwa zviratidzo izvi zvichava nevanotenda vhangeri vachafamba nezviratidzo number 1 vachabudisa mweya yakaipa nezita rangu number 2 vachataura nendimi itsva they will speak in new tongues that's the first time yatinonzwa the gift of tongues ichitauronzi ichavako because before this chapter kwanga kusina chipo ichi chipo ichi chiri kutaura jesu amuka kuwakafa vhangeri rakuenda kumarudzi right saka warare kuti ndimi kana tichiridzidza izvozvo rinobva pamawara mairi pana rurimi togadzira ndimi rurimi that's in singular ndimi that's in plural kuti ukati makadii rurimi ukati linjani rurimi makadii rurimi rweshona ndakambozvitaura ndina prophet passion makadii rurimi rweshona linjani rurimi rwendebele how are you rurimi rwechirungu but 3 languages aya tinomati tongues because yaplural kana ndo dzinonzi ndimi zviri 3 saka ndakati juma ndaepistrona mukati mokuyera handautaura ndimi ndataura rurimi rwamusinganzwi ndoshona iri correct iyoyo asi tikaita 4-5 apo vataura indifferent tinoti vataura nendimi waroma kuti tizvise muplural so chisa kuti munotaura nendimi tsvawai that's in plural pamuri kuenda kuvhangeri kunoparidzira vanhu ndichakupai gift yekubudisa madhimoni ndichakupai futi gift yekutaura in new tongues saka mubvunzo unoti pakataurwa manew tongues first time ndepapi pana Acts kuti tizive kuti ava vari kupinda papi nendimi dzavo uye dziri kushanda papi saka handipa dzakataurwa kekutanga ndada kuti muone ndosaka lesson yawo yamanje Acts chapter 2 ndopakutaurwa ndima namweya mutsvene because wabvunzo ndiani akati ndimi idzi ndidzo ngatione zvakaitika zuva repentekosti rakati rasvika vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe pakaripo kutinhira sekwemhepo inovhuvhuta kukabva kudenga kukazadza imba yose mavakanga vagere vakaonawo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzemoto dzikamara pamusoro poumwe nomwe vose vakazadzwa namweya mutsvene vakatanga kutaura nedzimwe ndimi saka ndimi dzakutotaura right ngatinzwe zvino pajerusaremu pavakanga pagere vajudha varume vakarurama uye vaibva kumarudzi ose pasi pedenga vhangeri ranga ranzi endai munodzidzisa marudzi ose saka chapter iri kombo nechifirima kuti pakauya mweya mutsvena vanhu vanga vabva kumarudzi ose vanotaura kuti ndivanani zvino inzwai kuti kwakati kwanzika vanhu vazhinji vakakanganiswa vakaungana vakakanganiswa nekuti mumwe nemumwe akavanzwa vachitaura nerurimi rwake
ndimi dzaitaurwa vakauya kubva kumarudzi ose mumwe nemumwe akanzwa rurimi rwake. Ava vari kunzi ndimi kuroti uyu akataura Shona, uyu akataura Swahili, uyu akataura Kalanga, uyu akataura English, mumwe nemumwe kwaaibva ainzwa language yake. Ava aitaura nendimi wayo because Shona English, Kalanga, Swahili zvikasanganiswa indimi. But yakaita breakdown ikati mumwe nemumwe paainzwa ainzwa rurimi rwake. Izvo zvavakataura vana. So I'm using remphone inoti vakakatyara mara vose vakataura vachiti vari kutaura ava vasi vaGarirea here, havasi vaHebheru here vakutaura here vanavo. Tinogowanzwa seiko mumwe nemumwe achitaura nerurimi rwedu rwatakaberekwa narwo. Kureva kuti ndimi dzakataurwa musoro handi ndimi dzatiri kunzwa today. Because idzi indimi dzekwavakanga vabva vaitokonfirma kuti ari kutaura Shona yandakaberekwa nayo zvekupa kuti aziya sei ari muGarirea. That was the miracle on day of Pentecost. Inoti vanhu vanga varipo vaPersia, vaMedia, neveJudea, Cappadocia, Ponto, Asia, maChinese, Phrygia, Pamphylia, Egypt, nemativi enyika yeRabia dziri pedyo neKurin, nevaya vabva Roma, nevaJudha, neveProserite, nevaKerete, neveArabia. Tiri kuvanzwa sei nendimi dzedu mabasa aya anoshamisa aMwari. Yabva yataura vanhu kwavanga vabva in Africa vekuEgypt vakanzwa chiEgyptian, vanga vabva kuRome vakanzwa vanhu vachitaura zvekuRome, Greek yakanga ichitaurwa musi iwoyo nevanhu vasina kufunda vaGarirea. Saka ndimi dzatinonzwa apa it's matirurimi ndikuti ndimi kuti dzakataura dzakawanda but rurimi ruri kutaurwa apa handitika dziri kunzi ndimi because avainzwa rurimi mumwe nemumwe ekuita breakdown from uzhinji ichisa kusingula because mumwe nemumwe i1 saka inoti ainzwa rurimi rwake but vaitaura vose ava dzaiva ndimi because anga ari madifferent languages avaiprojecta but ainzwa individual ainzwa rurimi rwake saka from rurimi it's ndimi kana wauzhinji, from singular rurimi, from plural ndimi. So when we check this chapter hapana munhu akarira. When we check this chapter hapana akati vari kuti chiyawo ivo havana kuti munzwe zvatiri kutaura panoda mumwe wemweya kusaidi kwamuri kuti atinzwisisi. Havana kudaro wakangotaura avo ndobva watonzwa zviri kutaura because this gift pataiona yanzi iri kufanira kuendesa vhangeri. Ukaverenga zvinonzi padhei pakabhabhatidzwa vanhu 3000 vakabhabhatidzwa vanzwa ndimi idzi because ndimi basa radzo it was to project the message kuti vanhu vatende vapone. So mubvunzo watanawo ndekuti Johani zvaauya because vakomana vari kuhakira nyaya yaJohani because vari kuteera Johani kuhakira is a big word kati zvari kuhakira mweya because vari kuti mweya vari kuti mweya isusu vari kuteedza matsiko aJohani. They are following what John did and they also believe kuti mweya wana Johani ndiwo uri kuvashandisa. That same spirit yaJohani andiwo mweya mutsvenewo ndiwo uri kuvashandisa. Mubvunzo ndekuti avasei mweya waJohani unotenda mubhaibheri uri kuvapa zvinhu zvatisingaoni mubhuku. Ndimi dzavo dzinofanira kuti vakadzitaura tsamba yavanga vachitaura yekuti munyori wetsamba kana auya andichirega ikurenga tsamba indauya kuzoita zvetsamba. Why ndimi dzavainadzo tikavhura umu hatidzioni. Mubvunzo ndakuda kuvapindura. Chinhu chekutanga tinoda kuti titange tagadzirisa panhau yekuti ndimi rurimi. Muri kwanzwisisa because kana tati ndimi rurimi vari kuedza kuti vatora mavara afanana kuchishona. Kuchishona chedu kune mavara anofanana. Akatofanana kuti mweya watotota achitoti mweya abatwa nemweya. Kunotori rimwe vara rinotaura kuti mweya risingarevi mweya watoti wabata chi pamunhu. Asi hatimbofi takati paya mubhaibheri pawaiti mweya waiti uyu mweya mutsvene nokuti wanga uri mubhasikoro uyu unokanganisika uyu mweya washata nokuti wabuda pamombe. Mukonzwisa mavara akafanana iwawo panhau yekuti ndimi nendimi dzatiri kutaura dzipi izvozvo. Vara roti ndimi ndoda kutanga totaura dzatinotaura isusu todzoka kuti ndozvipuruvha sei. Tikaenda ivo kana handi vari kuverenga bhaibheri avo vari verenga bhaibheri iro handiti ko kuchirungu kunonzi vakabatwa nemalanguages here. Hayo musazoverenga muchienda kumberi kwamama vakokuti munotanga kuenda mberi moti vakazotaura ndimi dzakadi vakazotaura language haikukwanishi nemunhu wese. Even zvelanguage kuti kutaura language inogona nemunhu wese
baba Joan Chacha vakaenda muEthiopia vakataura nerurimi rwechiEthiopia vasingaguziye. Munofanzisa Ethiopia baba Joan vakaimba Shalom Yashua Shalom yeye munofanzisa baba Joan vakataura alala mundimi dzikutagwa nhasi idzodzidzi kana vachiti sei dzisingafanani nedzakare ipapa manje mukuru ndakuti kuona ndichidzofanana because pane vamwe vataura ndimi vachitaura chiHebheru munofanzisa pane vamwe vataura ndimi vachitaura chiLatini vatotaura chiLatini vamwe izvezvi pane vamwe okay pane vamwe vari kutaura vachitoti neshona munofanzisa but tinzwa mapostori achitaura nendini Wazata mukuru wero. Anzwa mautaura nechiLatini mwautaura neshona. But isuti tinzwa mapostori achitaura. Aiwazve inzazve toda kuti tidzoke ndikudzoka panyaya vari kutaura vachiti havasi kutaura ndimi hadzisi kuita sei kufanana nedzavakanzwa. And then let's go permission yaMwari. Aya mira atoti waure atoti muti nyunye toti muna tsofamba nesinzi ndopandiri pandimi alright and zvindoti tinazota tanzwa here da kubvunza muna sinzoti tanzwa here atoti muzoti nyunya ba kuti waura kuti tosara tonzi wawa kuti angamboti wani murume akazoda kuenda kadai muri kuti imimi ndimi dzamuri kutaura dzamakataka kunzwa imi izvi richitaura nemi dzamakati hamuna kugona kunzwa dzedze dzamuri kuti munogona kutaura kana muri pabasa ndimi idzodzo inogona kunge iri Greek kana kuti Latin inogona kunge iri Greek kana Latin zvinogona kudaro saka kureva kuti mutauro unogona kuti maGreek akasvika muchitaura nango vasiri mumweya wanogona kunzwa kuti chiGreek chikutaura ichi anogona kunzwa warawani miraizvo vachati waura saka vachati waura saka tauti tinazonzwa wada kuti waura saka mira tinazonzwa amira enda kuti munazopindura madzibaba tiri paTV madzibaba pindurai dauti mazovatera mubvunzo wangu nzwai mubvunzo wangu zvakanaka mune vamwe kumasoyo vari kukunzwa hatiti wanyori mukomesekero achiti mamuwana kupi mupostori saka amira mazoezvandaua because makamirira chipostori pana saka muri kuti imime according to madzibaba vari kuti because vari kunzwa zvatawerenga ndoda kuti mutaure mupedze ndiko kupindurai saka ndiri kuti ndozvada kuti mupindure mati imimi ndimi dzimwe dzatiri kutaura masoyo chimwe chiGiriki chimwe chiLatini handitika taura ndikupindura pedzai ndipindura aiwa mira mubvunzo wangu uri kuenda kuti mune zvamamataura ndizvo here kana hazvisi pedzai ndipindura ini ndati rega nditaura zvandataura chidzokororai tinazokubvunza ndataura nyaya yekuti nini kune mamwe machechi muri kwanzisa because pane pandambotanga topic yedu ndikati chinombonze ndimi chi handiti ivo vadzoka vati ndimi chi ilanguage mukwanzisa asi mukavatasa vese kazhinji vanoti they were speaking in tongues muri kunzwa shoko nditaura vanoti they start to speak in tongues saka tikati speaking in tongues ndoti vataura malanguage but mama version anti they spoke in languages aiwa avo munoziva kuti bhaibheri redu handiti pane pamwe paraadjustiwa richinyazomunhu wamwari pane musiyana here pakati akamiyatibvunza nezvi pakati perurimi pane musiyana pakati petongue nalanguage aiwa imi musatora chirungu kusakushona aiwa no isaisa kushona right ko panonzi atisatora chirungu tiisa kushona but we want to take the meaning alright ukanzokutaura nerurimi rwamai maisa straight statement muchirungu nokwanisa kuti in my mother language or in my mother tongue ko vara rinoti rurimi ruchira ichi ari kwere ayo like literal sense kureva ichi manje can't say kutaura so kana shaya auti ndutaura let's go pa topic asikadi kuti titize handiti ndiri kuti inini mukuru handiti chinhu chekutanga ngatitange taziva kuti ndimi mutauro waMwari unopiwa kungurozi uchienda pamunhu muri kwanza so is another way yecommunication yaMwari kwete kuti noti dzimweni dzenguva ndokunataura vamarufuka zvavasina ende zvavasingafi vakawana zvafanana noti ukaudza mukadzi akashata kuti madzimai akanaka anogona kuzvisora nokuti anenge achiona kuti haana zvipi izvozvo saka vamarufu vanogona kunge vane mweya mutsvene mushoma singakwanisi kuti vataurire muprofita akuti waura zvana kutaura zve because ne muprofita tatatomubata patinombata aiwa muprofita ataura pari zviripo apa kamera zviripo apa kamera vanhu vanozvita chavo but muprofita mama mubudisa pfungwa yakanaka yanga yakanaka pfungwa anozori mukuitizire aiwa yanga yakanaka statement yenyu pandimi pane chiGiriki here
Pane Chilatini. ndati mamwe machechi aiwa musamire mandi mauya ndozvandataura even pa first statement saka kuti mamwe zenyu imimi dzenyu dzine Chilatini nechigiriki inini dzangu kuti ndedzijustify kuti ndedzechirudzika ndingatonyepa but tichiteerera tichitaura iwa kundizijustify straight kuti Aiwa. ndidziti bosi ndinogona kuona kuti varayire ndere English munombonzwawo vara reEnglish ka kuti varayire ndere English muchitoziva meaning yawo sekuti chi zvafanana nekuti pane varanowanzotagwa nemaprofiti rekuti born handiti born unotoenzwa kuti chirungu like chinotaura kubarwa kubarwa handiti asi anogona kuti akati born handiti ototaura mamwe mavara ekuti handigoni kumanza kuti sekuti chinga wati maexamples imuda kundirangisana mwari kai kuti nditaure akapati nhasi muri kudzidzisa mwari illustration pane zvandaudza mufundisi bva pokutanga ina handichinji zvandataura pokutanga ndati handizotambi ndichiti ndikutaura ndimi amuchitamba muri kuda kutobatsira vanhu pane vanhu vakawanda vari kugona yangu apa ila risi joke sa ndikuti inini mufundisi pane ndimi dzekuti munhu akataura nditi unogona zvafanira kuti munhu achitaura nendimi atiti unohomwe munhu achiti zvakanaka mambo usati wambomuzwa here ziku zvakanaka mambo it's shona iri clear handiti but ati zvakanaka mambo handiti but apinza mumavara ausinganzwi kuti ndimi inzwa izve tese ndofunga pane patiri kutenderana but mufundisi asinganzwisi pane patiri kutenderana pane patiri kupesana ufanzisa mufundisi vari kuti iwo ndimi dzaiko zvino dzasiyana dzakare ufanzisa ini ndiri kuti ndimi mutauro usiri wokuti kana takuti ndimi takuti mutauro uyu wava nespecific position yawonawo unofanzisa tikatiti mutauro uyu zvafanira kuti toti shona toti chi mutauro but mushona imomo unogona kuona muvhenda achitaura mutauro wake asi muchipinda chi imwe shona saka uyu mutauro wendima hausi mutauro panyika pano mutauro wengirozi nemunhu asi kuti ngirozi nemunhu zvinyatsonzwanana handiti obviously mamwe mavara anofanira kuti ajeke kumunhu 1 2 3 zvekuti ndopa unonzwa masanga wawo kuti boni in Beit Bridge Jumanda in Hydro Jumanda ndozvamukurevere kuti mama wedzi atakuisa ndaisa straight word rechikaranga chedu kuti unogona kwa munhu zvakanaka mwari saka ndimi dza passion ndimi dza prophet passion ndichamba ndingwati passion handiti but it's prophet passion ndimi dza passion kwamuri dzitori ndimika because passion akati mahomba bondi ndokundibhena obva ati imingi mbambaira arikusanganisa mashona oisa chirungu right panhau yaprofet passion ndozandikataura vachanipa kopo let me talk panhau yaprofet passion yaya yakamira yakadai ndeyekuti pakati pendimi dzese dzinombotaurwa nevanhu vakasiyana siyana prophet passion vakaendedza voga saka ivo ndo vakada mwana mwari wani wavo ari kuvaura vanhu ari kunyunya kubva zvawakazvagwa siku wakambonzwa here pachinzi kana udzi kwavamwazha kana kuti kwavamarange kana kuti kumasowe kana kuti kwavamugodhi pane mumwe aitaura ndimi dzaiita sekuti bondi ndokundibhena kana kuti chichi asi vanotaura Beit Bridge ina ningi pavhidhiyo tichaisa vhidhiyo ramadzibaba masango vachita munamato wavaita mugomo vaitaura nendimi dzo dzinana Beit Bridge ina airport inichi adimaiziya kana kuda vainamatira pamusoro peBeit Bridge prophet passion akataurawo kuti ini ndakati mbambaira ndikati munangagwa next month angati prophet ndakandasangana napresident munangagwa vakanipa mbambaira pandati munangagwa ndaita kuti president wachandisangana neni wozondibambambaira asi imi makaprova here kuti akazvitaura before asati asangana navo uye akazopuwa mbambaira aiwa akazvitaura before asati asangana navo akazopuwa mbambaira mbambaira akatopiwa akatobuda vhidhiyo achityika mbambaira aina president akatoti kana ari yakanda nadzo aisatikazoziva tikuti ndozvakuti zvakafanana tikada kuzvifananidza ka kwamuri muri kutaurawo chi ndimi idzodzo dzine mavara atinoziva. Ndakubvunza honest question vamarufu vasati vaenda kuSDA vakatomboona vanhu kuBeria handiti toda kutaura vekuziyoni handiti vekuzCC tikaenda kuZCC handiti muno vazhinji vacho vachiti Morias echi handiti vachitaura zvinoenderana nezvekupi ZCC kupi ikoko handiti but machurches ese aya
nevaprofita vese ava handiti ndimi dzavo hadzina kumbosekesa makamera kana handisi kuti profeti havana kubatwa nendimi bhozi chinhu chokutanga chatofa kubvuma handiti nokuti kana usati wazviitawo zvinzwisise muri kwanzisa chinhu chatofa kutanga kunzwisisa ndechekuti even munhu achibatwa nemweya mwari achitaura paari iwowo unenge usipo ari kuzvinzwa zvatagwa nemweya ndiani ndiye uye hatini mwari anditaura mandiri ndiani ndiye handiti ini ndinani kumujaji handimujaji handiti but pamwe pacho ndogona kuisa question mark sekuisa vamarufu kuti vakomana ndipidzenyi ndikuisa chi question mark havasi kuti vakomana bhozi proof yokuti hazvisiri zvavana kutobvunza kuti vari kuisa uchi question mark kuti handinge ndikusara apa handiti kati kuti takupai mukana wekuti mudaire musiyano uripo manje kuti vamarufu vazvinzwisise vamarufu zvese zvavari kutaura izvi handiti vari kuverenga zvakanyorwa handiti ende vari kutaura zvavakadzidziswa nebhuku ndoda kuti mungobvuma kuti makadzidziswa nebhuku bvumai kuti makadzidziswa first nebhuku koko bhuku tuinda kupi ndakadzidziswa vari kutaura zvavakadzidziswa pada hongu chiriri bhuku nebhuku bhuku ndorakandiwaururwa allright vachitaura zvavakadzidziswa handiti koita munhu ari kutaura zvaari kuziva zvinhu tu zvakasiyana chionai ipapa ndoda kumbotora saidi ravamarufu munhu hanzi nechishona chedu chamunosubscribe to kuziva mbuya uchi uudzwa sikaima muna kungoberekwa muchiziva right ndotonziva kuchinzi kuchipostori kunodzidziswa rudo kudanana tunotoimba masongo anenge atori nedzidziso dzainadzo ivo baba johani vacho vane dzidziso dzavanga vainadzo dzavakaita se dzavakatotisira so kudzidza from bhaibheri chachinhu chakashata here chekuti tinokwanisa kuchitarisa nechimiro chekuti vakadzidziswa asi inini ndinoziva handisi kuti chinhu chakashata kwanzisa ndiri kuti inini munhu akadzidzisiwa handiti ane knowledge shoma bhozi akaenda kudzidza kwete ari kuiziva imimi kuti muzive kuziva mbuya uudzwa enzwa izvo ndoda kutokupindura zigo for example handi kuna mozisi handiti mozisi achibatwa nemweya akadzidziswa nani mozisi zvakaitika pana mozisi achibatwa nemweya mukakwenya musoro munoka kubata fast kufunga hamubvunze zigo ini mufundisi zigo mufundisi ini ndini mufundisi but hazi bhuku anomirira bhuku akwenya musoro madiko muti akubvunze madzibaba indiri chinotoita tokwenya musoro ka unenge wana kuti unakuwauro but point yangu ndeyekuti mozisi anga asiri yatinoti a layman hanzi moses was educated in all the wisdom of the Egyptians maEgyptians vanga vari vakuru panyika ndo vanga tori neumambo hwaitonga nyika dzese the reason why vaikwanisa kutonga nyika dzese is because vaiziva kana uri empara unenge uchitoziva kuti vahebhuru unenge uchitoziva kuti vanonzi mapersians machi unenge uchiziva handi munoona tine america izvi zviitse super power vanhu vanoziva uchenjeri hwesu vemaAmericans vanotoziva nemaculture edu semazimbabweans kuti tinoita sei handimona ana Russia they know all those things saka Moses kana tichimutarisa ka ndatisamutarise semunhu wekuti musi waakasangana naMwari ndo musi wakatanga kuziva kuti kune Mwari wevahebhuru Mozisi munhu aitoita sei aitoziva handi muri kuona zvandiri kutaura chero aiziva kuti kuna Mwari imi baba zigo moziva kuti kuna Mwari munotoziva kuti kuna Mwari handiti asi nhasi tikati Mwari atakutaura pamuri mimi zigo buda izvezvi ndakuharare uku hazvinenge zvatosiyana ndati unozviziva sei ndozvakaita pana Mozisi ka aiziva kuti kuna Mwari asi Mwari anga asingamuudzi but was there kuti Mwari akamudi akamuudza ndozvati anga kwatataura ndochandafara ndochoti mutungamiri wangu ari kuti zvese zviri kuonekwa ndozvati pandataura statement rangu pane mumwe wanga kuti ndakurohwa kuti bhuti uyai ndobva yatizwa nyaya ndaudzokana nawendimi ndoyatikuda tinodzokana nawendimi hatingoti iyoyo ndeiwe topic yamuchadzoka vatikana vatinemi asi tinozoka panawendimi because time zedu dzinenge dzakuita se dzakutidya tsada kusvika mukuvhara hanzi namuvhangeri marufu ndimi manzwisiro anodziita dzine chinangwa
ende chinangwa ichi chakaratidzwa pana mabasa evapostora chapter 2 according to him, not according to mimi zvamunobhilivha. Chinangwa changu chiri chekuti panotaurwa nendimi vanhu vanzwe communication handiti vhangeri risvike muvanhu, because ukazodzika uchiverenga unotonzwa kuti pakazotendeuka vanhu vakaita sei vakawanda after paitika chishamiso ichi. Imimi ndimi dzamunotaura dzine chinangwa chei? Kungoti tingotaura here kana kuti rine chinangwa right, mauya zvakanaka. Pana ndatoda kutopinda ndepekuti evangelist vati ndimi dzakataurwa dzaive nechinangwa. Saka chinangwa chabva kunani? Kuna Mwari. Kurati even nanhasi ndimi dzichitaurwa dzine chinangwa chinenge chabva kunani? Kuna Mwari. Chiri kuita mistake chete pane mutungamiri wangu ndechekuti vakuda kuti chinangwa chakamboitika musi wa25 ngachive chinangwa chiyatika musi wa1. Chinangwa chotoya chakachinja. Ndiri kuti mubvunzo uchibva kwandiri. Right, ndikutopindura. Noti mukati ndivaregereka iwo hazopinduri manje. Right, chinangwa chakanga chiripo mambo Zigo, mukoma Zigo. Chinangwa changa chiriko last time, handiti. Chinangwa changa chiripo panguva ipi? Iyoyo nechido chaMwari. Muchinangwa chipi ichocho. Nhasi ndimi ndinogona kutaura mambo Zigo nechinangwa chaMwari zvakare chanhasi. Semufananidzo muri kupanzisa, ndinogona kuti mambo Zigo vauya apa havana mate, muri kupanzisa, vangouya vangogarawo kuuya kuzoteerera nhau yaMwari hazvo kuti munhu anga kuzonamata. Anogona kungoya kuzongoteerera kuti harika ndingowa kuti vari kuti ndipfuure, muri kupanzisa. Point ndandida kuita ndeyekuti ndimi hadzitaurwe pese pese. Saka ndichigara ndichitaura mazuva ese kuti kukura kwezamu sandi kuwanda kwomukaka, kuwanda kwendimi hazvire kuti pane mweya mutsvene kana kuti nyaya yaMwari. Muri kupanzisa, ndimi hadzitaurwe pese pese. Specifically tofanira kuziva kuti kana pakutaurwa ndimi kana pari pamasowe ukana vanhu vachita nendimi pane nyaya. Muri kupanzisa, sezvambotaurwa namuvhangeri kuti pakataurwa nendimi pane nyaya, pane chinangwa chani chaMwari chamuvhangeri panguva iyoyo chachiri kuti vanhu ngavadi ngavanzwanana. Chanhasi chinogona kuya chiri chinangwa chekuti Zigo uyu kauyu ngaanamate Mwari. Bvunzi padzakambotaurwa marimwe nezose zvitaurwa namuvhangeri vanhu vakanamata. Nhasi ndinogona kutozvitaura ndichida kuti baba Zigo vanamatawo chiri chinangwa chaMwari vakotonamata Mwari. Dai prophet hatisi kuramba kamura kuti Zigo anamate Mwari, why pachifanira kuya imwe language yaasinganzwi? When the message is just directed to Zigo, Mwari ari kuti ndinamate, panodirei imwe mutauro wokuti Zigo imautaura hapana anomududzira zvazvinoreva? Imi ndimi munoti mweya wataura nemi, but zvikataura Zigo hazvizivi kuti zvinorevei. Kuti ndimi dziri kutaura nawanawa, ini wacho ndiri kudzinzwa. Tiri mashona tese. Rega ndikuverengere vhesi right kuti kana makuita izvo. Ndandatowa seti mamabvunza. Ndada kuti ndikuzviwana because vhesi iri kubvunza nyaya iyoyo panyaya yendimi. Because subject yendimi mubhaibheri irimo, Vakorinde kutanga 14. Inzodzi kuti wane vhesi iri kuti pana pa ndiende pavhesi yacho. Iri kuti pana pa verse 26 Vakorinde kutanga 14 iri kuti zvino tichati chinyiko hama dzangu, kana mukaungana mumwe aine pisarema ndorwiyo, mumwe aine chekudzidzisa ndochidzidziso, mumwe aine chaakazarurirwa ndo revelation, mumwe aine rumwe rurimi ndika rwaanotaura ndokuti dzimwe ndimi kata muzhinji ndisana chiti bhaibheri inobreka zvakanaka, une rumwe rurimi rwaunotaura. Nechokududzira ngazviitwe zvose kuti mose musimbiswe. Taurai kereke ite sei isimbiswe. Revelation prophecy ngaitaura kana watu une prophecy kereke isimbiswe. Chidzidzo ngachiitwe kana uri chidzidzo chawo inacho kuti ndakapiwa naMwari woparidza. Verse number 27, kana mumwe achitaura nerumwe rurimi ngazviitwe patsvagwe vaviri vachiravana varege kupfuura vatatu, mumwe ngaadudzire zviri kutaurwa. Saka bhaibheri rakutaura manje zvikazoitika kuti masvika pano uye ane rumwe rurimi rwamusinganzwi, ngapaite vanodudzira, nekuti purpose haisi kuti iwe ungotaura ungoti Jumanda Epistrona mukati mokuyera kuti zvanzi nababa wakutanga kutoenda, ngapaite anodudzira zvataurwa kuti nyimbomirai Jumanda Epistrona mukati mokuyera zviri kunzi chakati kuna uzvu, nekuti Mwari haasi interested nekutaura nelanguage yausinganzwi. Mwari ari interested kana akakupa language yausinganzwi panofanira kuita mududziro. I think zvakaitika pana Belteshazzar akaya akanyorwa mene take of a sin, iye asingazivi zvazvinoreva. Daniel ndiye akatsvagwa
akadudzira kuti zvinorevei akati mutauro uyu unoreva kuti mambo maero pachikero Right. maoneko pakareruka saka Mwari akauya nelanguage yatisinganzwi. Muvhangeri vachazvisungirira nasi. Aiwa zvandiri kutaura ndo zvatinoda kutsvaka zvatisiri kuwana. Right. Pakauya language yatisinganzwi panofanira kuita mududziri anotsanangura zvazvinoreva kuti izvi zvinorevei. Hamufaniri kuti iyi communication yangu naMwari iyi muri kutaura kwandiri mutsanangudzo dzamuri kuti ndedzangu moti aiwa izvi hazvinenewe apa ndiri kumbotaura inyaya dzako asi ndiri kudzitaura nemutumwa. Mududziri aripo anotsanangura zvinhu izvi uye zviri kuitika here pasowe izvi zvokuti pane wairi watatu vari kurawana wachidudzira zvekuti wari muprofita pandimi idzi. Right. Ndoda kuti muvhangerika pandina chitaura pandichiti munenge munozvisungirira singaiti. Vangomita suicide. Kutora tambo yavo vachinda nayo pamunhu. Ndikuzvura chiguno. Vari kusungirira papi? Vari kusungira papi? Ndoda kuvabvunza mubvunzo wekutanga. Mati akanyorerwa pamadziro. Handiti? Mene handiti? Take over pasina. Hapatsananguro chirudzi. Ndati chirudzi? Mene take over pasina. Kuti chachirudzi zviri kuti ndati chaive chirudzi because akaverenga tadza kuchidi kuchizwa zvashoreva chaichirudzi. No akauya achinyo atina chatinoudzwa ndechekuti vakanga vachiverenga. Aiwa kana musingazivi moti handizivi. Handizivi kuti ndizvandaura. Right. Ndasingazoti chirudzi chakaita sei. Boza hapana chakanyorwa. All right, it's fine. Amuzivi chachirudzika. Dzadziri ndimi idzodzo. Ndozati kuti ndimi dzipi idzodzo. Ndodzoka pavhesi yavo yavazviverenga pokutanga futi. Handiti? Panzi pakaita mumwe achitaura negumwe rurimi kwete nedzimwe ndimi kwete neimwe ndimi inzwa izvi mira izvi achitaura mavara mushona ora ndinoda kuti tibatsire madzibaba mavara mushona bhaibheri riri kunyorwa neshona ndiyo mavara mushona echirungu ukatarisa mavara kana wakadzidza kuchikoro une bhuku inonzi nhaka yeupenyu bhuku inonzi mutaura kuti hausi confused nhaka yeupenyu inopatsanura kuchikoroko zvakanaka inoti pane chinonzi rurimi nechinonzi ndimi. Because zvatiri kutaura izvi munhu waMwari hazvi zvekuchechi ba. Tutaura zvinhu zvinoraramiwa sekupiwa zvakaitwa naMwari. Saka ukati vasati vandikata vachida kundiwaura samesi nemesi dzavo. Ndikuti inini kune vambotiverengerai kutanga handiti ine mashoko yanga achitaura ichiti vakataura nendimi. Muri kwanzwisisa inzwa izvi wakawanda plural muplural ndizvo zvomuzhinji ndo ndimi. Alright. Vakataura havasi vashoma haana unzi akataura vakataura ndo rurimi. Tinogona kutoti inzwa izvi tinogona kutoti panapa panga pane vanhu vanga nerurimi rwakasiyana siyana mukutaura unenge waibhireka rwakatowanda rurimi gogo mukati plural waenda pa vakasiyana siyana ndosandati apa pakasiyana siyana maita breakdown. Aiwa ndoda kuti musati mandidzvengaka ndabvunza mubvunzo wokuti apa panzi pakaita mumwe handiti even now handiti pakaita mumwe anotaura nerurimi asinganzwi rurimi rwatinako ngapawane muturikiri kanzi maturikiri ngani mati 1 vasapfuura kuti zvatore nguva uye kuti zvisavhiringidza vanhu. Right. Izvozvo zvinoda mweya rezvo kuti titi zigwa hausi kunzwa shona totora muturikiri woturikira nendevele zvingada mweya mutsvenere akateerereka munhu waMwari mamuche ondazobata zvavanga wachibvunza kuti chakanyorwa ilanguage ipi ndowanga kuti waura wachitanzi ndondimi no ururimi rwanga rusingazivikanwe neava vakanga vachiverenga rurimi urwu rwakanga rwanyorwa nemunhu waMwari saka paita munhu waMwari teerai paita munhu waMwari anogona kuverenga rurimi urwu Daniel ndiye anonzi akanga aine uchenjeri hwokuziva zvinhu izvi nekuti ndiye aitaura naMwari saka Mwari akamuzarura zvaireva rurimi kuti Belteshaza anzi zvakafanana Jesu ari pamuchinjikwa akati Eloi Eloi lama sabakatani vakanga vari panzi vakati ari kudeedza Eria havana kunzwa zvaitaura Jesu asi Jesu inobva bhaibheri inobva kuti asi iye akanga areva kuti Mwari wangu mandisire. Bhaibheri harina kuti izvo ndezvemweya zvaEloi Eloi musina siyanai nazvo ilanguage yaJesu yaitaura hamunei isi takabva taudzwa zvazvinoreva tiri kuti isusu munhu waMwari patoda kuti tibate ini. Pane mubvunzo wenyinda panzo ndipo ndaida kupindura mabada asi pandada kupindura yaka mada kuita jump in kuti musaparadza rurimi nandimika hazviparadzani. Alright, regai ndimbotevedzera zvamuri kuda isaparadzanisa. Ndiri kuti vadzoka futi neimwe topic yaJesu futi vari kuramba vachizvitura tambudzani
dzawo kuti wachizungu zvimone ndizvo handiti ndiri kuti inini Ndezvona vangu ndichimonera. rurimi handiti rurimi gwepasi Pano. uri panzisa tichataura rurimi gofana English ndevere chitonga Latin Greek chichi handiti rukataurwa nhasi tikauya tikada kurunyora pasi pana Meta kana pana Google handiti anotiudza kuti zvinotaura zvakati uri panzisa iri language yakati vatauri vemutauro uyu vanogara kwakati asi vatauri vemutauro wakati mene vaya tinova neumpowo hwokuti havasi venyika ipi ino ndiMwari Baba Mbune ndiwe kudenga. Jesu achitaura futi Eloi tine umpowo futi hwokuti mutauro use papi wepano kuti pano panyika vana kuuziva vakangofana vana kungari panguva Jesu vakangofana evangelist Marufu havasi kuziva zvatiri kutaura nhasi nendimi chinzwa zvindapakududzira ivaika muvhangeri toenda pakududzira nditi imangofanana neuyo akanyoregwa mangofanana nevanga varipo panguva yaJesu hamuna kuziva zvazvinoreva handiti muprofita akapinda isitoti mugwanza handiti rega tingoti ndoda kutaura nelanguage yavanonzwa ndikati gwanza neEnglish handina kuidira chitoti mupassage murenje gwanza ndio renje aiwa tikuti vanhu vakagarawo kuvangu uku pane space pakati gwanza mukaha uri pai pakati muprofita akapinda pai achita kuprofita nditi akataura nendimi chiro kumasondo zvatinoita akataura nendimi chete handiti akagara pasi uri panzisa asina chaataura chatinonzwa isusu tese. Pane sumuka Daniel wavataura yeye kuti pakanga pana Daniel akanga ane uchenjeri sandi uchenjeri hwake iwo mweya mutsvene pane simuka mumwe ane mweya mutsvene utaura kuti nguva muprofiti panga achitaura apa nemavara anga achitaura nani nawo anga achiti kune zvakadai Ini ndo pandiri kudzoka kuti ndo mubvunzo watiri kuvhara nawo muvhangeri ndichakunyemai mukana wekubvunza saka ndo mubvunzo watiri kuvhara nawo kuti muvhangeri chinangwa chavo chekutaura nematongues oro kunzwisisa matongues vanoti basa ravo ranga riri rekuti kana tichifamba tikasvika kune vanhu vasinganzwe language iyi language yedu isusu Mwari achatipa chipo chekutaura nematongues panguva iyoyo vanoti irudzi riri kutaurwa kairi chova chishamiso chava chishamiso vanorumbidza Mwari voita sei votendeuka kuti hataure shona uyu but atobva kuDubai muArabu but asvika achitaura shona then ukaenda kuna na Prophet Passion nemaPentecostal vanoverenga 2 Corinthians 2 kana sokukanganisa verse 4 ere ndizvo 14 pane inotaura kuti he who speak in unknown tongues 14 verse 2 he edifies himself vanotaura kuti ndinotaura matongues kuti ndizvisimbise pamweya handiti sikanoti tongues are there for edification saka munhu singamuchiona nemaPentecostal vanoti nozveatime yekuti timboita fired up womira kudai wotanga kuti riandala vako sondokoriye vachijamba vachidii pavanopedza unowanzwa vachiti I feel energized in the what in the spirit ndo chinangwa chawa imimi pamunochitaurawo nematongues chinangwa chamunenge muchida kuzadzikisa chii kungotaura here chinangwa chii zvakanaka ndosaka ndichiramba ndichiti unoona muri watori Johana akatumwa wana zura njere mweya kuti vanhu vanzwisise isusu tasiyana nevamutaurawo ava vari kutora chinangwa handiti kuti yava nguva muronzisa vakanga variko panguva iyo naye muvhangeri vakati yava nguva yekuti tichitaurei havana mboti yava nguva nekuti ngatichitaurai nendimi yava nguva yani yacho havana kudaro vakanga variko kumashure uko muronzisa nanhasi isusu vemasowe hatimboti yava nguva yendimi muronzisa zvareva kuti chinangwa chekutaura nendimi chinobva kuna Mwari chirichei uye aiwasi handipaipa Mwari akamboenda chinangwa chamataura izvo zvanova nechimwe chinangwa chaanoda panguva yake because he's God warati pakamboitika noti ipapa pamuri mataura nematongues kasingaperi ndo chokwadi kuti achakwanisa kuverenga kuti mataura nematongues handiti tiri kuti zvakafanana nekuti panobuda dhimoni pachechi whether kuPentecostal oro kumapostori togona kuona munhu achikunguruka togona kuona munhu achitanga ari kubudirwa oro tinoona zvakasiyana but chinangwa chezvese izvi kwekupedzisira kunenge kuti munhu asunungurwe Jesu vakauya panyika ndauya kuzosunungura vakaita sei vakasungwa ndiri kuita zvese zvandiri kuita but chinangwa ndoda kusunungura vakaita sei vakasungwa imimi Mwari paanounza mweya wake kana mweya wake paunokutumira kuti mutaure nematongues
at the end of the day hamuzofamba murima savana verima munoziva kuti tatora nematangs takomborerwa kana paitika chakati kana chii panere pakambobudawo chinangwa chendimi dzamuri kutaura idzi pakawandisa pamunorangarira pekuti munogona ndiri kutaura ndichiti chinangwa chendima nditi musada kuchiti ngachive chimwe chete sechakamboitika uku atipei kuti chinangwa chendimi chido chamwari chinouya nenzira dzakasiyana semufananidzo handiti tinogona kuti izvo zvitiri pano handiti ndichataura zvisingakwanisi kuonekwa naevangelist matinoona isusu zvimwe havazvionika fana kuzongovaedza chete asi muprofita ngavaitawo aiwa toti zvimwe havazvidi havazvioni handiti zvatoda kutaura zvekuti havazvioni like muno muafrica munomu isatisi pachena isusu vakuru vedu vanga vane ipapo vanobvuma hangu mukuru wangu anozviziva kuti isusu vanhu vatema chipo chedu chikuru chachiri kugadzira meni nezvikwambo handiti bipire horoye handiti and then mufundisi wangu kana kuti muvhangeri wangu panogona kusvika hatingoti pasvika bipire horo izvi pasvika na kuti semufananidzo zvidhoma believe it or not vanatula vapindira vanapa handiti ini ndinogona kuvaona handiti ndigovadzinga chinangwa chani chamwari ndisina kuvadzinga nditi sva endai vana chitukwane mimi muri panzwisa because remember mwari ane plan yake handiti ndikatanga toti izvozvo pasvika zvidhoma maiwe zvidhoma izvo zvakurova vanhu mese munotiza munomu apa hamusi kuzviona handiti but ndinoda kuti inini ndapiwa simba rokuzviona ndinogona kupiwa rurimi rokudzinga izvo chitori chinangwa ichocho pandaida kuti muyatsonzenda kuti ndimi adzitaurwe pese munhu anogona kutoenda kunonamasaka vari kuti ndimi kumasowe dzinogona kuya dziri dzesimba rekudzingisa zvikwambo kuti ukaona zvikwambo not only that kuti first point yacho ndiyozvo tinoda kuti tiite breakdown mufananidzo wekutanga wamati pandekuti ndimi kumasowe dzinoshanda sesimba rekudzinga zvikwambo kuti ndikataura mutauro uya zvikwambo zvinotiza ndo first stage yandiri ndinenge ndandambotaura pamashure kuda maikangamo chitunde kuti ndandataura ndichiti chinogona kuva chinangwa chamwari chekuti ava baba vasinganamata vatonamata okay saka ndimi dzinogona kutaurwa mushamiso kuti uyu asingatende atende kwete kuti asingatende atendeka mubata mune papi asinganamata ndiri kuti chinotadzisa kunamata munhu kuti munhu anamate let's agree first of all kuti irima handiti chinotadzisa kuti munhu atese anamate saka rima rinogona kudzingwa nemuprofiti mupanzisa pasina chaaprofita pamuri dzimwe dzenguva mupanzisa tolese kwani kuna mwana tokunamatira ototaura nendimi mbiri natu handiti munoona vamwe vachidonha handiti mumwe munoona kuti munhu yeye anga akatogarwa nemhepo isingati kuti anamate kati agara nemudzimai munhu yangu takatonamata chi mwari poindi yangu iri kuti ndimi sezvamambotaura kuti chinangwa chakanga chiriko chekuti ava vanhu vanzi malanguage ndiri kuti mwari iyeye nhasi anogona kuita zvaanoda nokuti ndimwari kuisa zvinangwa zvani zvake kwete kuti ati kwai ndakamboita chinangwa chiya pamireguapamakuno madzibaba alright avari kuvaura vanhu ladies and gentlemen would love this to go on and on madzibaba Emmanuel kuchavadana futi zvekare because vane matopic mazhinji atitoda kuti vagare neprodigal son wavo uyo muvhangeri vagare neprodigal son weku-SDA tichitaura zvinhu 1 or 2 but this was a subject on speaking in tongues and madzibaba vamanzwa pamwe chete namuvhangeri Marufu. Because of our time we have to end here. Tell us in the comment section what you think about subjects iri rima tongues uye kana uda kupiwa mukana uchiti muvhangeri Marufu haunanyatsowaura zvandiri kuda kana kuti madzibaba havananyatsowaura zvavari kuda unotibata toronga paine nguva tichiona kuti zviri kufamba sei and with that we are out. Ariko machechi maharare evanhu vasina kusvika grade 7 chete arimo kungoti tiri life Zigo anozoita sei anozoplaya Zigo anozoita sei ingadai ndaita name some of them Zigo anozoita ariko machechi maharare ekuti ndevanhu vasina kusvika grade 7 chete grade 7 chete noenda pafacebook sonyatsonoti munhu akasvika grade 7 anogara sei Zigo anozoita sei
so Mwari vakanaka vanogadzira machechi emunhu chi wese. Grade 7 chat. Kungoti tiri life. Zigo anozoita sei anozoplay. Ladies and gentlemen, Mvangeri Marufu akamboita video achindiwanzira chaizvo muchecho achiti mukuona Zigo akatogerwa zviri nani kudarika iwewe unoenda sei kudenga iwewe. Saka nhasi tauya nawo tikati no, mapostori angogerwe nereza chete kuguzwa kutori nemabhabha anokugerai nemapanga zvekuti munonyatsobuda rakarova nomonya. Muvhangeri kwatisei pano? Haiwa ndasangana nemuteresi zvakare haratuma tizvozvo arisakawo zvekudya. Yes. But it's a better environment here. Musoro vanogeza, ndebvu vanogeza, zvese zvinochena. I think mavanga angu akunatsoona kundoda kuda kupfumbudza mavanga. Zvura nendebvu mavanga asi tinotenda they are doing blessed cards. Yeah, they are doing a great work. And I think also they've supported the ministry by just saying Mvangeri munongogerwa yenyu nguva yamada. Mukangonzwa mada kupinda mavhesi baba vatobata pavo. Iwo ndiwo uri kutenda mavhesi kuti uwane zvekudya. Izvo wakutora video vanhu vacha vachidadzi Mvangeri ari kuitiswa naZigo asi ndakugerwa mahara kubless cards. So let's also support bless cards. Mukanga mangowana time just pass through, there's a lot of great work here. I think andachena wamana hapana chokutaura Zigo chinopfuura ichocho. Thank you Mvangeri. Unotopedza basa kubless cards. Tazwe ule muru wadatsakana naye palapo. Ngatimbosimuka tone. No great kalera. My brother, how are you? Ndofunga muri kuona tese tiri varume. But I think it's not fair. Zvinokuradza also kupera kuita vanhu. Wasasaone pandiri izvozvo. Ini ngandina kuona handifunga kuti ungapinda mastages ukaonekwa mumastreets uri kwakahaga uida kuidhodza rera ndobhiza chaiyo. But how am I brother? It's a great man. It's a great guy. Wakasimba asi totenda. He's also a fan of the gospel. Mwara kuti enda bless cards wati nhasi Mvangeri tinobhadhara zvese zviripo pana. Is the one we paid. Yes, God bless you, my brother. Mwara kuti zvakanaka.